Maakadiwa wa Mwari, mufaro wangu kukuchingamidzai kuamazing word and teachings. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi, mubvunzo wokuti is it a sin to be tempted? Zvakaipa here kana kuti chivi here kuti upinde pamuyedzo? James 1 vhesi ya2 inobva yatiudza kuti tifare kana tichimbopinda mumatambudziko, tifare kana tichipinda mumuyedzo. 1 Corinthians chapter 10 vhesi ya13 inobva yati Mwari havatenderi kuti muyedzo inokukurira iuye kwauri. Kana muyedzo ikatouya kwauri, Mwari vanenge vatoyera, vatopima, vatoona kuti muyedzo uyu unoukunda. Saka Mwari havatenderi muyedzo unokukunda kuti uuye kwauri. Ukatoona muyedzo watoya kwauri, ziva kuti Mwari vatozvigarira pasi, vakatozviona kuti muyedzo uyu unoukunda. Tikaverenga kuna James 1 vhesi ya1 to 4 inotiudza kuti matemptations aya akatinakira papi. Chekutanga anoti improve patience dzedu. Paunosangana nemuyedzo ukaukunda muyedzo iwoyo, zvino improve patience dzako, wakwanisa kumirira kusvika muyedzo wadarika. Ndo chekutanga. Chechipiri, unoti muyedzo iyi inotidzidzisa maways ekuescape nawo muyedzo yacho. Tarirai muone zvakaita Joseph akasangana nemuyedzo waPotifa, but Joseph akatsvaka escape route, akakwanisa kuziva pekutiza napo. Saka muyedzo inotidzidzisa kuti tizive kuti ma-escape route ndeapi. Chechi3, tinoudzwa neshoko raMwari kuti hapana paunoita victory usina battle. Unganzi wahwina sei iwe usina kurwa? Saka kurwa uku paunoita nemuyedzo ndo kunounza victory. Saka matemptations aripo kutsvaka victory yako munhu. Chechi3, zvinotibatsira pakukunda pachinamato chedu nepakukura pamweya. Tikatarisa kuti panoprepewa goridhe kana kuti gold nechirungu, rinotoda heat yakawanda, rosmeltwa ma-impurities ose obva atsva osara ipapo, posara pava nepure gold. Saka kuti tive a pure gold pamberi paMwari, tinofanira kusangana nemiyedzo ichatipisa, ichabvisa ma-impurities matiri. Chimwe zvekare chakanakira matemptations anotidzidzisa yatinoti self control, kuzvikontrola iwe pachako munhu. For example, someone ari kukutempta kuti uite hasha, iwe ukwanisa kuzvibata. Temptation iyoyo yatokubatsira kudzidza kuti uzive kuti kuzvidzora pahasha kunodiwa. Tikatarisa zvekare matemptations anotiita kuti tiite a stronger person for the next temptation. Kana kuti paunotadza kukunda muyedzo, you will be a weaker person for the next temptation. Ndo a law iripo panouya temptation. Either ichakuita kuti uve wakasimba kana kuti uve ari weak. Paunotadza kukunda muyedzo, you become a weaker person nekuti watadza kukunda muyedzo. But paunogona kukunda muyedzo, you become a stronger person. Paunosangana neanother temptation, machances ekukunda anenge ari very high nekuti kumashure wakambokunda. Alright. So mukurarama taona kuti panapa pane ma-advantages akawanda ema-temptations. Tinofanira kutsvaga ma-temptations here kuti tikure. 2 Peter 2 vhesi ya9 inotaura kuti Mwari anoziva maways ekutibuditsa muma-temptations. Mwari anotori nemaways aatori nawo. Ukatoona wapinda ma-temptations aunenge wapinda, denga ratogara pasi rikatoongorora kuti aya ma-temptations mwana wangu uyu nichamubudisa nepapa. Saka ukaona ma-temptations auya, ziva kuti Mwari vane maways avatogara pasi vakatoona kuti unobuda nepapa. Mwari havakupi ma-temptations asina way out. Havatenderi temptation kuti iuye vachiziva kuti temptation yauna way out. Vanokuluza nekuti uchatadza kukunda muyedzo iwoyo. Revelation chapter 3 vhesi ya10 inotaura kuti Mwari vanobatsira, anochengeta patience dzavo mukuita kwake ari muma-temptations. Kana kuti Mwari vanochengetedza munhu, anochengeta patience dzavo kuti asapinde mukuidzwa. Saka munhu ukachengeta patience dzaMwari, Mwari vanokuita kuti usapinde muma-temptations. So ma-temptations aya zvava kureva izvo kuti
hatifaniri kuita matemptations ekutsvaka. Matemptations ngaauye at their own way, kwete kuita kutsvaga matemptations. Shoko raMwari rinobva ratiudza kuti matemptations aya anotangira mumwoyo memunhu. Kuzoona munhu woita mhombwe, mhondi, wazoba kana kuzvikudza zvinotangira mumwoyo. Mwoyo wako ndo unenge wakaora. So matemptations haazotangi zvave kunze, anotangira mumwoyo. Izvi tinozviona kuna Mark chapter 7 verse 22, 21 na22. Mupfungwa ndo mune malast ese. Kuchiva kwese kwenyama kunotangira mumwoyo. Izvi tinozviona kuna Ephesians chapter 2 verse 3. So tikaita kuchiva kwemwoyo tingaita sei kuti tisava nekuchiva kwemwoyo? Ndofunga kumashure mumazuva mashoma apfuura mukacheka mugalari mune lecture yandakaita kumashure pamusoro pekuti tingakunda sei kana kuti tingagaidha sei mind yedu kuti isafunga kuita zvakaipa. Vakorinde vechipiri chapter 10 verse 4 to 5 inotaura kuti pamatemptations aya hatirwi nenyama, tinorwa nemweya waMwari ndonotibatsira. Mwari badzi ndo anokwanisa kutirwira pamatemptations ose. So kana ukasangana netemptation, never think kuti uchairwa uri panyama. Kumbira Mwari vakubatsire. Mwari ndiwo vabatsire nyama yako kuti ukunde matemptations. Ukazviita nenyama kuzama kukunda matemptations hauhwini, unongokundwa. Matthew chapter 5 verse 29 na 30 inotiudza kuti tiite cut off anything chinotipinza mumatemptations. Vamwe vedu tiri kupinda mumatemptations nekuda kwemagadgets atakatenga, mafoni chaiwo chaiwo. Mamwe mafoni ari kutipinza muupombwe, dzimwe motikari, mamwe mabasa ari kutipinza even mukuuraya vanhu. Tikatarisa kuti zvinhu zvakadaro, itai cut off zvinhu zvakadaro, muzvibvise in your life. Vamwe matemptations amukusangana nawo ihama chaidzo, ishamwari. Cut off those people dzinokuisa mumatemptations. Havakureva kuti kudii. Mwari vanotiita kuti tiite cut off all those forms of temptations dzingauya kwatiri. Matemptation ngaauye tisina kumatsvaga kana kumaplana, tisingazive kuti temptation iyi ndave kusangana nayo. Luke 9 verse 23 inongotipa advice kuti ngatitakure muchinjikwa waJesu, tifambe mumatsiko aJesu, tisafamba mufambiro watinofunga isu, nekuti mukufamba kwedu ndo mukusangana nemiedzo. Kristu paaifamba aitakura shoko raMwari, ndo raikunda naro miedzo. Isu ngatifambe mumatsiko anyu aMwari. Why tichidaro? Nekuti patinofunga kuti miedzo yatinosangana nayo tichaikunda munyama, tinokundikana. Vakorinde vekutanga chapter 10 verse 12 inotipa advice kuti ngatisafunga kuti matemptations aya atinosangana nawo it's an easy way to get out of it. Zvakatooma. Ngatirangarirei Moses kuna Numbers 20. Akasangana nezvaakasangana nazvo, akaita temptation yakamubata, akasvika pakuita hasha. He got angry nenyaya yekuti zvaangatumwa naMwari zvanga zvaita sekunge zvaramba. So ngatigare tichiziva kuti matemptations anouya nenzira dzakasiyana, ende ngatinamatei kuti Mwari ndikundise miedzo yandingadai kunosangana nayo. Mwari musandirege ndichiwira mune zvinondinetsa. Tikatarisa Jesu Kristu chaiye paakabvunzwa nevadzidzi kuti tingagona sei kunamata, one of the statements dzaakataura ndezvekuti Mwari mutidarikise pamuedzo. So zvakanaka kuti vamwe vaMwari tigare takazvikumbirira. Hazvina hazvo kuipa kuti matemptations akuwire, hachisi chivi, inyama iri patiri inovavira kune zvakaipa. Asi Mwari vatiwo, chitorai joko rangu munditeveri, hariremi. Toisa Kristu mumwoyo, miedzo yese ingauya tinoikunda. Uyezve miedzo kuuya kwayo inotiita kuti tikure kana kuita wiki pamberi paMwari. Inovimba tadzidza. Vane zvavari kuda kunzwisisa kana kubvunza, comment section iripo munobvunza. Kana zvakuitira zvakanaka, shoko iri rakubatsira, please share nevamwe vadzidzewo shoko raMwari. Tosangana zvekare mune rimwe zuva. Mwari ave nemi muholiday ino yaDecember.